vanozo sororere pikwa mai vanofa farire pikwa mai. Umaitwa sei? Zichi? Naivedwe. Maitwa sei? Nani? Ndi baba mana vana tsitsi na imi. Kwanzi maita sei? Ndivakandiraambidza kuenda kubasa paya ndakuita project yangu yauku vanditorera mari yese. Vatanga futi baba mano. Munomboziva here kuti imhosva yanenge achikuita iwe yekukurambidzai kuita maprojects nekuitawo zvimwe zvinhu semunhukadzi? Mune kodzero yenyu yekuitawo mabasa emaoko aya muchibatsirana semhuri imwe chete, kwete zvokuswera muchirohwa zvamuri kuita izvozvizvi. Munai akukuvadzai ipapapa, saka zvine zvichanakidza here rudo kana muchida isoo? Aiwa, munofanira kuti muende munorapiwa maimano. Hatifaniri kugarira nyaya yakadai so hanjei tinorapiwa. Kurapiwa kupi kuzvipatara zvacho zviri kure izvi? Maimano, hatisati mambonzwa nezvemamobile one stop center. Zvatinongofamba tichiparidzira isusu panapa hamuzvinzwi. Kune anonzi mamobile one stop center. Ndakanzwa wataitaura kakumusangano. Saka ndauya kuno. Ndefuti munondinzwisa tsitsi maimano, asi musadaro handiti. Musaregedza zvinhu zvichiitika izvi. Mobile one stop center yakanaka kuti zvese munozviwana panzvimbo imwe chete. Handiti? Zvipatara zvinenge zviripo ipapo, manesi anenge aripo anokubatsirai, vecounseling vanenge varipo, nemapurisa zvese ipapo. Saka izvezvi tikufanira kutanga tanoita sei? Tanoona kuti marapiwa maronda enyu aya, then tozoona mari. Umangana kuti baba mano vasungwe vana vangu vanozoita sei? Saka toregedza munhu achingoita zvaari kuda nemuviri wenyu. Maimanuka, maimano. Saka muda kushingirira muchingoswera muchizhakwa zvamuri kuita izvozvizvi. Aiwa, baba mano vanofanira kuti vasungwe nekuti imhosva. Oti kukurambidzai kuita mabasa emaoko, oti zvekuzhaka iko ari kuita ikoku zvinosungisa imhosva. Domestic violence imhosva. Handei handimbosweri muchisekerera zvinhu zvakadai so zvaanoswera achiita kudai so. vanozo sororere pikwa mai vanofa farire pikwa mai vanota tambararire pikwa. Saka tikuti baba nyaya yatataura yese musanodzokorodza zvese zvokurova mudzimai wenyu nei uye mudzimai wenyu ende munomubvumidza kuenda kubasa, kumuramidza kuenda kubasa itori mhosva iyoyo nai. Tenge singaziva ofisa tenchingoti mukadzi ukamusiya achienda kubasa anopedzera kudana nemabhosi. Vakadzi vanonyengedzeka. Isusu sevachengeri vemutemo hatikurudziri izvozvo. Nhasi tangokupai warning, asi mukadzopara zvekare mhosva yakaita sei mapepa enyu takuendesa kumberi nai. Tiri kukurudzira women empowerment, rudo mumba. Handiti? Right, mofamba zvakanaka baba nai. Zvakanaka, maita basa ofisa. Right baba, totenda neniwo mawe. vanozo sororere pikwa mai vanofa farire pikwa mai vanota tambararire pikwa mai. Koma kutovhara takshop masikati machenane. Zvakanaka. Ndida kumbozororawo kani wedu. Hanti muri kudziona nyaya dzenyu dziya dzekusada kuti ndiende kubasa. Izvozvo zvakunakidza kamuchiuya muchimhanya. Zvapinda papi tikanonoka motaurisa futi. Kuti ndingotaurawo zvangu. Kospera seiko kukazi. Aiwa, zvanga zviri nani. Otherwise bozve. Aiwa, tiri bozve easy. vanozo sororere pikwa mai vanofa farire